Maswera sei muri yeZimbabwe kwa mungadai muri kuma TV mana nyika yekusei koko isusu kuno kuti kutefenyura tiri pa Kulian TV patinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika patinogara takabata ZANU-PF nenzeve kudai so tichirovera pasi kuiti bra nasi I'm in a good mood since it's a good Sunday kwandiri kuside kwangu zvinhu zvingori bo but situation dzirimo munyika medu so far tikungoonesana kuti hapana chati chachinja and nema efforts ese akatrai kuitwa nemaZimbabweans kuti vadi tikungoti hapana chati chachinjwa saka kureva kuti tichiri pa zero paroda tombopushwa zvakanyanya ndotanga sanga nenyaya panapa yatiri kungoona headline and I'm trying by all means kuti ndiona kuti what is going on but zvatadza kuti zvinyatsojeka kwandiri pari kunzi President Mnangagwa deleted VP Chiwenga and Mary in his official biography. Ndatry kuona kuti chii chiri kuitika but ndabva ndangoona kuti no, there can't be smoke without fire. Ndo zvinhu zvandakwanisa kuongorora ndikaona panapa kuti aiwaka ukangoona pachita chutsi pane kunenge kuchibvira moto but tichazoona kuti ndezvipi because the situation yatinayo panapa ndeyekuti President Emerson Mnangagwa is back from South Africa kwavanga vakaenda kunoatenda your Liberation Movement Summit this Sunday. So Comrade Mnangagwa was welcomed at the Robert Mugabe International Airport by the two Vice President General retired Constantino Chiwenga and Colonel Kembo Mohad, Defense Minister Opamuchinguri Kashiri, Chief Secretary to the President and Cabinet Dr. Martin Rushwaya and Service Chiefs. The summit was also attended by leaders and representatives of 6 liberation movements from Southern African and delegates from beyond the continent. Ikoko ndoko vanga vari kurova maspeech ava ekuti zvoni hatifanire kuluza power zvamuchose vanhu vese tofanira kuramba tichitova inspire isusu former liberation movement iwaya but idzo dzeikoko tichazotaura nezvadzo dzakanyanya so kungoonesana nemi kwakanaka kuti mungogara maziva kuti aiwa kwadzokewa because anything can happen to those who are in Zimbabwe unozviziva kwabuda kumudenha murume uri padhuze naye mawana ako saka ingotamba muchiziva kuti kana manga muchimboda kudidi moziva kuti adzoka anditi I think it's very important zvekare kuti vamwe munogona azodai because munofanira kugara muchiziva kuti ari kupi ende ari kuita nezvei since ari president's office iye nelife yake munongoziva kuti semaZimbabweans hatinei nazvo hatinei naye but tine basa neofisi yaanenge akaholda akapinda iyo ndoye tine tichinyatsotsoma because ofisi iyoyo ndedu isusu maZimbabweans saka tichida kuona kuti zviri kunyatsofamba sei but before waste much of your time kuGlenview kuri kunzi kwabvira moto area 8 uko vakomana kaGlenview 8 ma1 unongoziva pano kugara pachibvira last time ndakanzwa I think it was 2023 patakapedzera kuunzwa nezvemoto ikoko ende vamwe vari kuti zvoni panenge kungodaro panga pachitachana pane kwanzi kwatachana magetsi nyaya dzacho dzese dziri kuitika kana kuti dzaitika mafambisirwe adzo ikoko anongori mahanzi but zvekuti tizoona kuti zvanyatsofamba sei kana kuti tichazonzwisisa kuti chii chanyatsoitika hapana ari kunyatsopa explanation inonzwisisika kana kuti explanation inobatika pane vanhu vacho vanga vari papa vanongoti hanzi kwatachana hanzi chinchi but yeshi tiri kungoti guys please remember vanhu vakanganisika kana kuti vanhikira nebusiness ravo vakanga rasikirwa nemabusiness avo because we all know futi kuti government yedu hapana chinombokwanisa kuita vanhu most of the times kana kuti ida unobatsira because unoza unongowanewo kana tumasofa twako tumapairs 2-3 tungonzi twauya tukarohwa nemoto twese and what's next hapana chekuti ungazoda kuwana pekutangira nelife yemuHarare mostly end on mouth hapana pekuti munhu kuti ngatotarisa kuti anganenge akachengeta mari kana zvemabusiness ekune dzimwe nyikawo dziri beta dzekuti vanenge vane mainsurance company anenge achivazovada kuvabheka hakuna izvozvo munhu ari ngwavha achizvitira zvinhu zvake ndoma 1 anenge ari papapa so kune kwaitwa by election panapa kwandiri kuona handisi kuziva kuti manje problem yapapi pane vanhu veCCC telefriend to telefriend ngavawe pano vanhu veCCC timboonesana ndine nyaya yandiri kunzwa veduwe inini handina kufara nenyaya yeby election iri rabva kuitwa iri riri kutaura kuti zvoni rahwinwa nemunhu weZANU-PF uyo anga ane 1577 votes anga achikwikwidzana nemunhu weindependent ane 265 votes right nyaya yangu yapa kudai so takaona isusu kuti zvoni kubva pakatorwa because nyaya yendoda kuti nyanyanangana netimu rari kusvita ruleader opposition Washman Ncube Chabangu and the crew kubva pakangotorwa chinhu ichi mumaoko achamisa and it's like ameno zvazvangova zvatova wese kura kuti hatisisina main opposition muZimbabwe at the moment because pari kuitwa maby election havasi kutomboenda kuno contesta zvavo ZANU-PF yoramba ichingotora masitsi ichingodidi
saka toti tiri kuita sei pakaitwa chinhu ichi vanga vasiri ready here varume ava kuti vange vachiziva kuti chavari kuita chinonzi politics chimbori chii because kwakungooneka maindependent ZANU-PF iri kungozvikondesta yega and the funny thing is maindependent candidate acho anenge akaiswa ipapo ukada kuzonyatsomatresa mushe unoona kuti unoti vanhu vavo veZANU-PF vanenge vakangoti vanenge vakangodyarwa kunzi iwe uchienda unomira miroyi kuitira kuti by election risazongonzi hapana aita se akondesta so that munhu anobva angoita automatic win kana kuti panongobudawo vanhu vaya vajaira skiri rekudhara unoziva kuti kare vanhu veopposition kune dzimwe nzvimbo dzekuti vanga vasingacampaign aingosvika achingohwina even asingazikanwe I still remember nzvimbo dzakawanda dzekuti watozonzwana vachiti isusu MP wekuno kuti takangomuvhotera but hatitomboziva kuti ndiani takangonzwa kuti opposition vatangonomaka paopposition but haana kumbouya achitombocampaigna background muri kuona situation iri papa I think pamwe ndo zvinenge zvaitika but I'm disappointed kune vanhu vacho vari kuzviita veTCC vakasara kuti saka chinhu ichi chavanga vari kuita havana zera nacho here kwanga kuri kuda kungoparadza zvinhu kuti vangosara vachinzi vari papa it's better kuti kana vachinge vasina maideas I understand kuti zvinofamba sei vosiyira umwe munhu achiri neshungu kuna vanhu vakawanda vane shungu mapolitical players vatone shungu yekuti alright let's try gadzi yatingonoita kwete kuti mongosiya ZANU-PF ichingoenda the next thing ichangonzi kukada unzi by election ichangonzi automatic win uncontested otongodeclare kusati kwaendwa kunonyanya that's the next thing like you see what happened kumabvuku Scott takangonzi automatic win uncontested vatowina but takaona tese isusu zvanga zvanyatsoitika vanhu vaitoda uya anga aripo nzi MP wabantu but zvakazongenda nepamwe to be very honest saka pakundinetsa manje kuti pachafamba sei CCC yaremera vanhu yasiya vanhu dzanherera please musadaro akomana nyaya yekuti zvoni here handiti maimboti haiwa saka uyu zvasiya political party hazvina basa tichazoona tinosara tichichimhanya tosara nana nigirikini makasara nana Welshman wacho mave kuitawo sei nana Welshman ikoko mave kudini nana Welshman wacho ana chabangu chamairikolera vanhu chii ana chabangu anyway inini handipo panapa pakuda kuti ndinyanyowanza nigirikini because I think I have a lot to talk about muzwara nhasi zvatoda kuti timboonesana kuti totaura zvipi because I know kuti yanga iri Sunday kuti yanga yakaremerwa vanhu vanga vane zvizhinji zvavanga kusangana nazvo but before I waste much of your time muri Zimbabwe dangozivisa vanhu vari muSouth Africa kana uchida kuregisterwa company obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit zvaizi mazuwano enda unobata munhu anonzi Owen uyo ane nhamba dzandiri kuisa pa screen apo uyo anokwanisa kukuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti start permit chinongodiwa chete ipapo valid passport yako yaunayo iyoyo wakapinda nayo muSouth Africa inokuregistera company wakutanga kutoita madhiri usaswera uchivhaironza una bank account nomumwe munhu iwewe uine passport aiwa dzanya dzekare zvakusorovheka batai Owen ndinoona vamaZimbabweans vakawanda vanogara vachizoya panapa achiti iwewe uri kuti wai uri kuti munhu wese avhurirwe ningirikini na Owen cause vakatojaira maZimbabweans vane kahunu kekuti ivo vanonga vachida kuti kana ane bank account anokubhadharisa kune vamwe vangakuita basa rekutorendesa mabank account avo handisi kuramba idhiri renyu ramanga muchiita kubva kudhara but I think it's high time yekuti tichibva nguva yekudhara yekuti zvekunzi line sim card raitengeswa nemombe zvazvinhu zvekudhara izvo tungoti zvamanje chifambirana nenguva kana une passport tora nhamba idzofonere Owen akuvhurire yako bank account FNB business account akuitire company registration zvekuti ukabata dhiri subcontract oenda kunobata wotaura nomwe munhu kuti aye chibaba kana mune registered company uya mundibatsire toningina ubva azuro utanga kudyira zino kana kuti ubva atozokutsara subcontract yacho zvaiitika kudhara izvozvo izvezvi kwaani munhu anonzi Owen ari kubatsira vanhu vese ari kubatsira mazimba panyaya idzodzo saka garai mambata mugare maitirwa ikokoko I think ndatopedza nemi so